upenyu hwedu nezita raJesu, in the mighty name of Jesus. Baba tinonamata madekoni ano muzita nemuropa raJesu, tinotaura confusion kukingdom yewakaipa nezita raJesu, tinotaura moto nezita raJesu, in the mighty name of Jesus. Madekoni ano Mwari, tinonyengetera restoration, tinonyengetera kudzoredzekwa, glory chetu ngaidzorekwe, glory ngaidzorekwe madekoni ano nezita raJesu. Baba tinonamatira abundance grace panzvimbo ino nezita raJesu, in the mighty name of Jesus. Madekoni ano tinokutendai, madekoni ano tinokuremekedzai, muri Mwari restoration, muri Mwari vanodzoreredza, madekoni ano takutendai, takupai mbiri, takuremekedzai muzita nemuropa raJesu. Father, we thank you, we bless you. Hallelujah. Todangopura mberi zvakare tinamata madekoni ano. Hallelujah. Pane vadzivisi veprogress. Hallelujah. Muupenyu hwako kana kuti mumarriage yako kana kuti kumba kwenyu kune vanhu vanongomirira chete kudzivisa progress. Hallelujah. Amen. Madekoni ano toda kumbovaraira kuti vabve munzira yako. Hallelujah. Madekoni ano toda kumbovaudza kuti ngavashayiwe simba neupenyu hwako. Hallelujah. Madekoni ano toda kumbosvika patinonamata shamwari chaidzo dzinogona kumira. Hallelujah. Against your progress. Hallelujah. Amen and amen. Madekoni ano tosvika patinonamata pane murume unondinakidza anga akamira akagara padhuze namambo, mambo vakatoisa ruoko rwavo. Hallelujah. Munhu waMwari achitaura kuti mangwana chaiyo. Hallelujah. Muchaona upu hwakatsetseka. Hallelujah. But shasha yanga irigere mudhuze yaitosvika pakugwa neprogress. Amen. Ikati hakunyangwe Mwari vakavhura matenga zvingaitika izvozvo. Hallelujah. Pane zvinoitika muupenyu. Unogona kutaura progress yegrade 7 kuti mwana akapasa chikoro grade 7. Vamwe vanoti haiwa yanga iri form 4. Ungataura zvegrade 7. Kuna vanhu vanomira kudzivisa. Hallelujah. Progress yaitwa shoma iyoyo, progress diki yaitwa iyoyo, it's a great achievement. Hallelujah. But wakaipa aripo pakudzivisa. Hallelujah. Amen and amen. Muzita raJesu. Hallelujah. Mumarriage yako chaimo unogona kuona zvima discouragement zvinouya. Amen. Hallelujah. But madekoni ano toda kusvika patinorambidza vanomira munzira. Hallelujah. Toda kungosvika patinorambidza. Hallelujah. Shoko raMwari rinoti Jesu ndiye nzira nezvokwadi. Amen and amen. Hallelujah. Saka rega nditi madekoni anhasi une mukana zvakare kuenda pamberi paMwari uchiudza wakaipa mumhepo. Hallelujah. Uchideclare kuti iwe haumiswi newakaipa. Hallelujah. Amen and amen. Angaprofita chiprofita cherudzi. Amen. Hallelujah. Madekoni ano itina Jesu zvangu zvinoita mugore rino ra2026. Hallelujah. Itina Jesu zvangu zvinoita. Hallelujah. Kune varume vakanga vachidzivisa murume unonzi Nehemia. Amen and amen. Nehemia pakati ari kunovaka rusvingo rwekumusha kwake. Hallelujah. Rwemakuva amadzibaba ake. Pane varume vanonzi vana Tobhiya nana Sanbalati. Amen. Vakanga vachimira vachigwa nevision yekuvakwa. Hallelujah. Kwerusvingo. Amen and amen. Rega ndikuudze muupenyu hwako mune vanhu vanogona kumira vachidzivisa progress. Amen. But mugore rino varayire kuti nezita raJesu hamuna zvamunoita. Nezita raJesu ndiri mukundi. Revival ino yakagadzirirwa shanduko muupenyu hwangu. Hallelujah. Ndichaita zvikuru mugore rino. Amen and amen. Paunoti ndoda kutenga imba kunonzi pana akamboitenga here kumusha kwedu. Hallelujah. Paunoda kufamba nemota vanoti hapana akambofamba here nayo. Vanongokupa madiscouragement, vanongomira munzira. Madekoni ano chingosvika paunonamata urambidze vanomisa progress muupenyu hwako. Ukangoda kuita chikosi chimwe so vanobva vakuudza kuti kosi iyi haiite, haishande. Hallelujah. Varipo vanomira kudzivisa. Madekoni anosvika paunonamata urayire nezita raJesu kuti ndiri mukundi
nekupurikidza muzita nemuropa raJesu. Svika paunonamata madekoni ano, udza mweya yakaipa kuti haina simba. Udza vanoita makuhwa kumaWhatsApp havana simba nezita raJesu. Vangataura zvavo, but iwe rega ndikuudze madekoni ano, wakatakura Jesu mauri. Svika paunonamata madekoni ano muzita nemuropa raJesu. Baba tinokutendai, Baba tinokuremekedzai. Madekoni ano tinorambidza kubata kwakaipa. Madekoni ano tinomisa Mwari wamasimba ose. Any word that have been spoken by the kingdom of darkness, mashoko akataurwa Mwari akashata pamusoro peupenyu hwangu. Mashoko akataurwa Mwari akashata pamusoro pekereke. Baba hana simba. Madekoni ano nezita raJesu, nezita raJesu. Any witchcraft in the mighty name of Jesus. Madekoni ano nezita raJesu. Baba ndinomisa kubata kwakaipa mugore rino Mwari. Ndinonamata zvavakataura, ndinonamata zvavakaprofita, zvakashata ndinonambidza nezita raJesu. In the mighty name of Jesus. Muzita nemuropa raJesu. Ndinotaura ropa, ndinotaura ropa raJesu, ndinotaura ropa raJesu. Ndiri mukundi, ndiri mukundi, ndiri mukundi, ndiri mukundi. Mugore rino ndichabata zvikuru. Mugore rino ndichabata zvakakora. Mugore rino nezita raJesu, nezita raJesu. Any monitoring spirit in the name of Jesus. Madekoni ano muzita nemuropa raJesu. Baba ndinonamata vakanaka, ndinokutendai, ndinokuremekedzai muzita nemuropa raJesu. Father, we thank you, Father, we worship you. Muzita nemuropa raJesu. Namweya mutsvene tiri vakundi muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Amen and amen. Toda kusvika zvakare patinonamata pamberi paMwari. Hallelujah. Ukaverenga bhuku yaActs chapter 19. Hallelujah. Pavhesi ya11. Amen. Hallelujah. Ndikoverenga scripture iyoyo chete. Hallelujah. Acts chapter 19. Mabasa avapostori. Tiri mugore ramweya mutsvene. Mabasa avapostori. Hallelujah. Amen and amen. Vari kufara. Hallelujah. Acts chapter 19 verse 11. God did extra miracles through Paul, so that even handkerchiefs and aprons that had been charged by him were taken to the sick, and their illness were cured, and the evil spirits left them. Amen. Wedra ndoda kuti ungobata chete mugore rino extraordinary. Hallelujah. Mwari anoita zvinhu zviri extraordinary. Amen. Hallelujah. Ndambotarisa mudictionary ndikaona muLatin word vaiti it's an unusual event. Hallelujah. That happens. Hallelujah. Vanga vasina kujairira ma-events iwawo aingoitika zviri extraordinary. Anga asina record yekuti munenge mune pamunotarisa muchiti apa ndo patinofamba napo. Hallelujah. They were extraordinary. Amen. Hallelujah. Ingosvika paunonamata kuti Mwari ndiri kutaura extraordinary kuvana vangu, extraordinary pakereke ino, extraordinary kumabasa. Hallelujah. Let the extraordinary happens. Hallelujah. Usamisa Mwari, Mwari unoita zvishamiso. Hallelujah. Muchishona zvishamiso ndozva zvinongoreva. Amen and amen. Extraordinary pamusangano uno. Uya une expectation. Hallelujah. Heart of an extraordinary ya Mwari. Hallelujah. Mwari unogona kubata zvakasarudzika zvokuti unoshayiwa kuti vambozvifunga papi. Amen. Havazirongi, but rega ndikutaurire mugore rino tarisira zvinhu zvinonzi extraordinary. Hallelujah. Pane zvichaitwa naMwari hanzi pamazuva iwawo zvimucheka chaizvo zvaingotogwa zvichiendwa nazvo kune vanogwara. Usadherera zvitauro zvinombobva panapa, usazvidherera. Amen. Hallelujah. Kune vazhinji vakazvigamuchira. Amen. Kune vazhinji vakapuwa. Hallelujah. Rega ndikutaurira usadherera. Amen. Nokuti mune kuzodza kwaMwari. Hallelujah.
Amen and amen. Pauro paina mata zitauro pamwe zvaingozadziwa paina mata zvaitora anointing zvichienda nayo. Hallelujah. Vaingotora vachingoti pamugwere rabva kuna Pauro iri. Amen. Akona matauro ese ese. Amen and amen. Usazotambira ese ese. Amen. Muzita nemuropa raJesu. Chingosvika paunonamata madekwani ano uti Mwari, I am expecting extraordinary. Muupenyu hwangu I am expecting an extraordinary. Muzita nemuropa raJesu. Baba ndinokutendai, Baba ndinokuremekedzai madekwani ano. Imi Mwari hamugumigwi, imi Mwari wamasimba ose. Hamuna limitation madekwani ano. Baba ndinonamata nezita raJesu. Mwari ndinonyengetera extraordinary things madekwani ano muupenyu hwangu, madekwani ano mumuri yangu, madekwani ano pakereke ino ndinonyengeterera extraordinary things madekwani ano muzita nemuropa raJesu Kristu weNazareta. Mwari wamasimba ose watamirira madekwani ano. Imi Mwari munoita extraordinary things madekwani ano. Baba munoita zvishamiso madekwani ano nezita raJesu. Itai zvishamiso Mwari, itai zvishamiso Mweya Mutsvene. Pamaiburuka Mweya Mutsvene maisasiya pakadaro. Mweya Mutsvene mune zvamaita pamusangano uno pamunoburuka. Mweya Mutsvene itaiwo zvishamiso nezita raJesu. Baba ndinonamata, ndinokutendai. Takambonamata makore ese. Baba ndinonamata nezita raJesu. Madekwani ano ndinonyengeterera extraordinary things in the name of Jesus. Zvisina kujairika madekwani ano kubata kwa Mwari kusina kujairika nezita raJesu in the name of Jesus. Baba kuzvikoro kunoenda vana ndinonyengetera extraordinary hand madekwani ano ndinonamata nezita raJesu. Let there be transformation madekwani ano. Let there be an extraordinary power nezita raJesu. Kufamba kwesimba ra Mwari, kufamba kwa Mweya Mutsvene panzvimbo ino muzita nemuropa raJesu. Father, we thank you, Father, we bless you, we give you glory, we give you honor. Mazita Mwari wamasimba ose, take over muzita nemuropa raJesu. We thank you, we worship you, we bless your name, we worship you in the mighty name of Jesus. Madekwani ano Mwari ndinokutendai, ndinokurumbidza. Hakuna akaita semi Mutsvene muzita nemuropa raJesu. Father, we thank you, Father, we worship you nezita raJesu. We worship you, we give you glory muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Madekwani ano zvakare ngatingoita last prayer point. Amen. Tingosvika patinoti Mweya Mutsvene take over, take control of this service, take control of this revival. Amen and amen. Hallelujah. Ngaangoita zvaanoda Mweya Mutsvene. Hallelujah. Mutendere madekwani ano musituation yako. Mutendere madekwani ano Mweya Mutsvene angoita zvaanoda neupenyu hwako. Hallelujah. Mutendere, just surrender it to him. Hallelujah. And say, Holy Ghost, take over. Hallelujah. Kana Mweya Mutsvene akatanga kutora nzvimbo yake, akatanga kuita zvaanoda, unoona zvinhu zvinotanga kuchinja. Hallelujah. Madekwani ano tingosvika patinonamata. Vana Hamani vakanga varipo vakagadzirira kuti Modhekai pamazvichafambi, but Modhekai zvakafamba Mweya Mutsvene akapindira nekuna Esther. Mwari vakapindura. Hallelujah. Todongosvika patinonamata madekwani ano muzita raJesu. Chingonamata kuti Mweya Mutsvene I love you. Ingosvika paunonamata kuti Mweya Mutsvene take control. Madekwani ano namata madekwani ano muzita nemuropa raJesu. Baba tinokutendai, Baba tinokuremekedzai madekwani ano. Tinokupai mbiri Mutsvene makanaka nezita neropa raJesu. We bless your name, we worship you, we give you glory, we give you honor. Makanaka. Mweya Mutsvene torai nzvimbo yenyu. Mweya Mutsvene shumirai pakati pedu. Mweya Mutsvene tinonamata tizadzeiwo madekwani ano, tizadzeiwo madekwani ano. Shumirai Mweya Mutsvene. Take over. Baba tinonamata praise and worship. Baba tinonamata Mweya Mutsvene. Take over. Holy Ghost, take over. Mweya Mutsvene torai nzvimbo
It's not by might, it's not by our power, it is by the Holy Spirit. Madekwaniano, muyamuchene, torai ziboyenyu, muyamuchene, torai ziboyenyu, madekwaniano, nesita na Yesu, revival ino mari, tinona mata, nesita na Yesu, ebe kunotaura mari, kutitazenda miamba jere kedu, baba madekwaniano, in the name of Jesus, we trust in you. You prepare a temple before our enemies. In the name of Jesus, Father, we thank you. Father, we worship you. We bless you. We give you glory. We worship you. Hallelujah. Adekwaniano rekaiti tende mwari. Dijasi yangwa yose mukuzara kwayo ku present worship. Chirambe chifa chipo chokuembera kuna baba makanda manero ano muzita ra Jesu. Hallelujah. Chingofarira uri pedyo newe utima swera sei ngoti uri pedyo newe waswera sei manero ano muzita ra Jesu. Hallelujah. Makomborero na yo baba. Makomborero na yo baba. Makomborero na yo baba. Makomborero na yo Mary. Jesus, simutira maoko kuna Jesus.
Hallelujah. Hakuna sita sera Jesu kanano kudenga hakuna limwe rakanaro sitaro mpone sitinona
wongwai mutsweni, wongwai tsangamire nokuti mugere pachigaro. Miri yose nokukuzwa tinoidzosera. Baba kudzwai manheru ano nokuti muri pakati pedu. Henaravasaya mahanto, tera yandaravasitama, teri yandaravasita mahanto. We worship you, Father. We glorify your name. We lift your name high. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We glorify your holy name. You are the King of kings. We glorify your holy name. We glorify your holy name. We glorify his holy name. Father, we bless your name. Father, we bless your name. Mighty God, we bow before you. Father, we bless your name. Father, we bless your name. Mighty God, we bow before you. Father, we bless your name. Father, we bless your name. Mighty God,
We bless your mighty name, Jesus. We give all the glory. All the honor belongs to you, Jesus. There is no one like you, King of Kings. You deserve the glory and the honor as we worship your mighty name, Jesus. Makanaka chaso, marimakachandeka, murekereri wasivi, nemusuki wasakaipa, manerwano rebekatwaima. Mutoreretsu wasakaniwa gawo gwe manerwano gasi mutimwe makatendeka cheso as we glorify your name, as we give all the honor. Jesus, take all the glory. Jesus, we worship you. Yes, we worship you, Jesus. Makatendeka cheso. He's worth of all the praise. Glory be to his holy name. We honor you, Jesus. Manero akanaka kereke, manero akanaka. Ngatifarirei musiki wedu. Mwari vakasika denga nenyika nezvese zviri pasi pazo. Chiti haleluya! Ivo Mwari pavakasika denga nenyika vakarwadziwa nekutadza kwedu. Ndokuti tumira Ishe Jesu Kristu kuti vatifire pamuchinjikwa. Hama dzangu ngatifarire Ishe Jesu pakati pedu madekwana ano. Haleluya! Ishe Jesu vachidzokera vakati chakutumirai mweya mutsvene, achagara nemi, achakutungamirirai, our advocate. Ngatifarirei mweya mutsvene pakati pedu madekwana ano. Amen. Vari kufarira revival. Hallelujah. Ini ndiri kufara nerevival iri pano. Thank you very much President Worship nokurumbidza kwakanaka kudai. Takamira kudai panzvimbo ino tina mufudzi anotifudza, anotitungamirira, anoti breastfeeder 24/7. Ngatifarire baba vedu, baba namama achiriji pakati pedu, titi haleluya! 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 Kufarira kwako ndo kunyasha dzako dzaunenge uchidurura pamusoro pako mukati menzvimbo ino. Kufarira kwako kwanoita baba namama panzvimbo ino ndo kuropafadza dzako dzaunenge uchizvidurira pamusoro pako. Regai tifarire board of elders vanotitungamirira nokutibetsera nokuronga mitambo yakaita seinoyi, vachitungamirirwa nababa vedu. Board yedu tokufarirai. Haleluya! Regai tigamuchirewo men's fellowship leaders vanotungamirira vana baba vanoita kuti tikwanise kuuya kuno kumisangano yakaita seinoyi vachititungamirira mudzimuri vana baba. Haleluya! Regai tifarirewo board remadzimai rana mama rinoita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka richitungamirirwa namama vedu. Ngativafarirei. Haleluya! Regaiwo ndifarire mapoka ese ari pano anotungamirira anoita kuti zvinhu zvinge zvichifamba pano. Tivagamuchira tichiti haleluya! Ndoda kusarudzawo kugamuchirawo kunyange neboka reasharing zvakasarudzikawo nhasi nokuti ndiripo pamberi nhasi ndaitirwa nyasha dzekumira pano. Asharing. Haleluya!
ndoda kugamuchirawo futi rimwe boka zvakasarudzika nokuti ndiripo pamberi nyasha dzasvikawo nekuhorizon view horizon cell group. Haleluya! Ndoda kutenda Mwari inyasha kumira pamberi mukati mekereke mugore rechitanga. Ndinoda kutenda Mwari nokuti ndaitirwa nyasha dzakanakisa chaizvo nokuti vakawanda vanoshuvirawo kumira pano pamberi sezvo ndakaita izvo, asi ini nhasi ndakachibata kuti dzvi. Ndotenda Mwari nyasha. Haleluya! Aiwa, ndotenda Mwari. Ngatitendei Mwari, ngatigare hedu pasi. Toda kugamuchira tikutendai mateenagers musunday school nemayouth edu. Tinogamuchirai as well madekwana ano tichitenda neurongwa hwatinahwo hwerevival yandinoona kuti iri kutifambira zvakanaka. Tisingadi kuti tipedze nguva, ndoda kuti ndigamuchirewo mhuri yangu. Handiikanganwi. Mhuri yangu yandakapuwa naMwari. Ipapo nditaura ndakadzikama kautaura ukazvangandira kapi because uritaura nezvemhuri yangu yandakapuwa naMwari. Ndipedze kugamuchira mai Chikasha ari mukati meimba ino. Tichiti haleluya. Ndisati ndabva hangu pano ndoda kutongoti ndigamuchirewo kuti ndine mukuwashawo mukati meimba muno. Zvinofadza sei kuti unogwadama nomukuwasha mukati meimba yaMwari muchinamata Mwari. Inyasha idzodzo. Ndibetsere kugamuchira mukuwasha wangu. Haleluya! Aiwa, ndinotenda tisikapedzi nguva. Takasimuka, ndoda kuti ndipe nguva kuna baba vachiuya vatipe zvatakamirira tichivacherera maoko baba vacho vakumberi kuzo baba tipe zvamakatigadzirira. Tinotenda. Titende baba Chikasha vachikunakirwa nepfuma zvakanyanya ichangouya vabva vatokanganwa mwana wavo musikana vakangoti apa pamukuwasha. Tivafarire muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Ndanga ndichiverenga a certain text in the afternoon and it was saying, one student was saying, I went to the school where we were 1,000 people. The other student said, in our class we were 9. But they were talking. Now, one was saying, I went to a school, there was 1,000 people. And you know, we could do basketball, we could play netball, we could do javelin, we could do. Then the other student said, we were just 9. We couldn't make even a soccer team. Neither could we even make. What is javelin? We are 1,000. But pavakazobuda panze vanhu vakuchitarisa vaitarisira kuti hungwanda hwese hwanga huri panze hwakakonektwa kune ava vanga vachitaura zvejavelin. But vakaenda kuchikoro vakaziva javelin, vakaenda kuchikoro vakaziva basketball, vakaenda kuchikoro vakanobhambisa bhora, but havana chavakazouya nacho chakagadzirirwa chikoro, because chikoro chakagadzirirwa kudzidza kwete javelin. Saka pacho ndakukurudzira so kuti kana even ukaenda pasowe uri 1 ukangogona kunamata chete principle yekutenda yatozadziswa. Vanhu vakazotanga kumubvunza kuti ko zvamakaita javelin, ko zvamakaita basketball, but pakanga pasina evidence yekuti akaenda kuchikoro. But tsano awa wepa study group paingova nevanhu 9 vaive nezvinobatika zvinoratidza kuti vakaenda kupi kuchikoro. So ndikuda kuedza kutaura kuti kudii pamwe pacho pauri kutonamata ka, it's not very wise to measure kuti how many people are there. It's not also very wise to measure kuti who has come, because at the end of the day Mwari vanopindura minamato, avapinduri manumbers auya. Mwari vanopindura munamato, avazopinduri namba iripo. Munogona kufoira muri 1,000 kuita 0% pachikoro muri 1,000 mugopasa muri 5. Saka pamwe pacho it's not about the school you went to. Kune vanhu vari muno vanokudza ndakaenda kuboarding school, I went to Maristi Brothers, ndo yairiraka vana David Bonda, ndakaenda kukutama, but chaakaendera kwakutama kwacho haugoni kuzotaurira. Ukasataura vanhu havazive, unofanira kutovarangaridza.
kuti wakaenda kwakutama, but hapana chekwakutama chinooneka pauri. Kune vanonzi ainonzi St. Faith Rusape kwaRusape uko. It's known, ukangopfeka blazer reSt. Faith, ndo yanga iri jaketi redu rebasa, ukangopfeka blazer repaSt. Faith, wairira maRusape mese. Ende zvaizikanwa kunzi paSt. Faith hautauriri maresults ako O level kuvanhu kana vaenda paSt. Faith. Blazer raingotaura kuti minimum of 5 A's uchipinda padoor, no 5 A's no entry. Kana uchibva kune chimwe chikoro, kana uriwepo, kana uchibva kune chimwe chikoro waingofanira kuuya nemaladha ako ese so akateedzana so. Saka vaingopfeka blazer uto, ukangoona munhu apfeka blazer reSt. Faith A level utozoti pane zviri kuitika. You see what I'm saying? But kune vamwe vakazoenda ikoko vakanowarairwa, vakabuda vasina chino. So pauri kuuya kuchechi kunoku, heal your brokenness. Can you repair your brokenness? Iwewe une nyaya dzako, mushumiri paari kushumira, kana paina abatikana but iwe unobatikana. Can I repeat this? Kana paina abatikana but iwe unodi? Shoko raMwari ngarikubatsire manhero ano. Ungohila your brokenness. Munhu ati I'm not broken. Pamwe hautorina mari. Pamwe wakafanana nemunhu wandaitaura nezuro yakuna wanga wasipo. Kuti uzoti you are broken, ukangoona usati wakuziva kuti kune magumbezi ewinda nesama. Iti Jesu. Pane a lot of brokenness in us. So mushumiri wega paanouya pamberi panapa. Heal your brokenness. Heal your brokenness. Vamwe venyu muda kutopfekwa nemweya mutsvene kuti mugone kusekerera chiso chenyu chakanyanya kushinga. Ndiri kumbotaurawo zvemagumbezi esama, but chiso chako chakashinga kudarika cheni dzakaunganidzwa. Pambacho rungodawo nyasha dzesmiles. Ungosekerera so. Itori nyasha imwe itori brokenness. Kumwe pacho muruda nyasha dzekungonakirwa nechikafu. Mune muchidya bifi mese, iwe uchita ngori kuchenga rwodzi, umwe achita kunzwa kubva kutsinga dzekumusoro kusvika kuzvigunwe, achinakirwa nebifi yabikirwa musempoti. Kutori nenyasha dzekunakirwa nechikafu dzinotonamatirwa. Wakatenga yekuchekaza haina kukunakira, ukaita yekutenga yakaurayiwa haina kukunakira, ukaita yekutenga yekuwetsa haina kukunakira. Dambudziko harisi nyama, matesti buds akabatwa naSatani. Tengai nyama but hamufi makanakirwa. Tengai nyama but test yavainzwa pambora vakatransfer nayo. Ukauya nayo kuJoburg, ndoma uchidya nyama unenge uchingonzwa kunge munhu ari kudya bora, uchidya tsunga unenge uchingonzwa kunge munhu ari kutsenga zvinovava. Matesti buds ako anoda grace. Kunakirwawo nechikafu. Pese paudya unenge wakangofinyamisa kumeso kunge munhu ari kudya mushonga. Vakabirwa nyasha dzekungonakirwa nechikafu. Vamwe vakabirwa nyasha dzehope. Umwe akarara anozorora, iwe ukarara unenge uchingodzingirirwa. Uchingodzingirirwa. Paunomuka unenge watode 5 kilometers. Pamwe pacho unongodanya. Pane a lot of brokenness iri matiri. A lot of pari kuuya mushumiri iti Mwari ndirangarirewo. Unoziva kuti pambacho unombonyatsotarisa kuti chingwa chakachinja here. Pane mazuva andainakirwa nechingwa so. Ati uchiri wachingwa so, waidarika munhu ari kudya keke. Chinakirwa nacho so. Pamwe pacho kana waperwa nezvekunamatira, chimbonamatira kuti chikafu chikunakire. Chikafu chacho chingokunakirawo. Kwete umwa koko kwete unge munhu ari kumwa mahewu. Matesti buds ako ngaafambirane. Taura mumwe munhu ari padhuze kuti pane zvinoda kugadziriswa naShe pandiri. Tauri pane zvinoda kugadziriswa naShe pandiri. Unogona kugara paruta poti usina nyasha dzeparuta poti. Ndo zvananga achida kutaura nenyaya ya1000. Pachechi pedu pane mota unayo. Saka inamatireka because idzi ndedzevanhu. Pray for your own brokenness. Pray for what you don't have. Mushumiri achiparidza so nhasi. Pane pachishumira mushumiri. Hauna here chimwe chinhu chauda kudzokera nacho kumba chawabva usina. Uti Mwari wekudenga pane chandabva ndisina. Chandiri kuti paari kudownloada ndofanira kudzokera nacho. Be it spiritual, be it physical, be it material, be it ingokumbirawo nyasha so. Manhero ano zvakare. Mwari verugare vachikudzwa. Kune mumwe munhu ari kuti mufundisi munemo vanouya rini. Vanenge vari pano mangwana. Nekuswera mangwana, nekuswerazve mangwana. Even vamberi vanenge vari posve zvakare. Saka hapana mistake, we are fine. Muzita raJesu, hallelujah. Ndoda kugamuchira zvakasarudzika from a house of prayer.
Boxburg, my only brother. We started knowing each other since 2010. We are still soldiering on. Chirongotaurirana nyaya. Pane mumwe musi wandakaenda nawo kuprayer tikanakirwa zvisingaiti. We did our own all-night prayer. Mwari kwake, mwari kwake. Tsvimbo iya yasarapi munhu waMwari. Handisi indava ndandakunzwa tsoka kuremerwa nekumira chinamata. Umwe wangu akaite tsvimbo yake aita akati do ombomira. Saka handizoti tsvimbo yacho nhasi yasara kupi. Tsvimbo yaMozisi iripi nhasi. So pamwe pacho my relations akanaka. Saka nhasi da kuitirwa zvakanaka. Mudzimai wavo muzukuru wangu. Zvongosangana sangana ikoko. Handiti Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Ndautenda Mwari kuti mufundisi maziva nhanga naamai vari pakati pedu tivatendere kuuya kupodium. Munhu waMwari, tine mabrokenness atinawo. Atiri kutarisira kuti mutirape. Pane zvisina kumira zvakanaka zvatiri kutarisira kuti Mwari wenyu atipe manheru ano. Muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, church. Pane vanhu vanofara here pano manheru ano. Hallelujah. Tinoda kutenda. Help me to acknowledge the Holy Spirit as we take our seats. Just acknowledge him because he is here with us. Praise God. Ndoda kuti nditore mukana uno ndiremekedze varanda vaMwari panzvimbo ino, Pastor and Amai Jiriji. Toda kukuremekedzai vanhu vaMwari, toda kuremekedza nyasha dzaMwari dziri pamusoro peupenyu hwenyu. Ndikuremekedza zvakare kuzodza kwakaiswa naMwari pamusoro peupenyu hwenyu. Ndigotenda zvakare mukana wamatendera kuti ndikukwanisa kumira pano. I don't take this lightly because I know it is by God's grace. I'm very much aware of how God is so jealous with his people. Mwari havadi nevanhu vavo. Saka ukaona wapuwa mukana wokumira pamberi pevanotenda vatsvene vaJehovha, I don't take that lightly. Vanhu vaMwari, thank you so much for this opportunity to minister in this place. Church, ndibatsire tivaremekedze, tivafarire nezita raJesu. Ndoda kuremekedza zvakare dare ravanoshanda naro pano, together with their spouses. Toda kukutendai mose nebasa huru ramuri kuita panzvimbo ino. Kaona basa richifamba, kune varume navakadzi vanenge vari behind, varanda vaMwari vanoita kuti zvinhu zviendeke zvireruke. Ndibatsirewo tivape chipo chekutenda nekuvaremekedza manheru ano. Ndigozoremekedza zvakare vatafamba navo vanoti mufundisi kwamunoenda tinoenda nemi. It's such a blessing when you are a minister of the gospel and you have people that are behind you vanenge vachisapota basa ramunenge muchiita. Ndoda kuvaremekedza kubva kuBoxburg, baba namai Masoso ndiri kuvaona, baba Muchakati ndiri kuvaona, brother Robert ndiri kuvaona, hama dzangu, thank you so much. It is much appreciated. Church, ndibatsirei tivaremekedze. I also want to acknowledge my wife, Mamruti Mazivananga, vamboremekedzwa namufundisi. But I want to take this opportunity to acknowledge her and to celebrate her. It's always a blessing to have someone beside you who supports you, who makes the ministry easy, who makes the ministry a joy. Saka ndibatsirewo kuti tivafarire, tivape chipo chemaoko panguva yemanheru ano nezita raJesu. Ndisingatambisi nguva, ndine mundangariro wekuti nguva dzeusiku. I want to get straight into the business of the night, which is to share the word of God with you. Ndiri kutenda kuti patichanzwa izwi raMwari, upenyu hwedu
uchave revived, upenyu hwedu huchamutsurudzwa, zvanga zvakafa zvichamuka, zvanga zvaparara zvichadzoreredzwa panzvimbo. Kana muchizvitenda ndiitirewo amen yakanaka. Kana muchizvitenda ndiitirewo amen yakanaka. Musoro wangu wenyaya wandichaparidza manheru ano unoti you are a spirit. Ndiparidzirewo kuneighbor yawakagara nayo uti zvanzi you are a spirit. Mudze futi kechipiri wozomudza kechitatu kuti you are a spirit. Chimudza futi kekupedzesera. Hallelujah. Chimudza mururimi rwamai kuti uri mweya. Ndoda kutenda kuti wazvitaura uchizvinzwisisa zvauri kutaura, hauna kuzvitaurira chechi. Kuti iwewe uri mweya. Hausiri munhu nje, asi uri mweya. Now, mascriptures angu andichaverenga achetanga anotenderera nekuseruko, but akananga ipapo pakuti iwewe uri mweya. Matthew chapter 6 pavesi ya 9, kana varipo vanoverenga ngavandiverengerewo imwe nguva kuti zvigotitira zvakanaka. Ndiverengere Ephesians chapter 1 verse 3 kusvika pana 5. Zvino aya ndiwo manyengeterero amunofanira kuita. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe. In this manner, therefore pray, our Father in heaven, hallowed be your name. Can you repeat again? In this manner, therefore pray, our Father in heaven, hallowed be your name. Ipedzisei prayer iyoyo. Pedzisai, rambai muchingoverenga kusvika ndati mirai. Umambo hwenyu ngauye, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvinoitwa kudenga. Verenga henyu zvinyoronyoroso. Tipei na umambo hwe tipei nhasi chingwa chedu chamazuva namazuva. Tiregererei zvatinokutadzirai sezvatinoregererawo vanotitadzira isu. Tibatsirei kuti tisapinde mukuedzwa, uye mutinunure kubva kuno wakaipa. Nokuti kana mukaregerera vanokutadzirai, Baba venyu vari kudenga vachakuregereraiwo. Hallelujah. Varoverei maoko vagona kuverenga stereki. Varoverei maoko. Ndoda kuti vechirungu ava muna kuverenga kaini. Ava vazopedzisa neshona ka. Chipedzisai nechirungu. In this manner, therefore pray, our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. And do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. Hallelujah. Thank you so much. It is well. Ngati varovere maoko nekugona kuverenga zvakanakisa. As I said, I also want us to just have a peek on Ephesians chapter 1, 3 through 5. Praise be to God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. For he chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in his sight. In love, he predestined us for adoption to sonship through Christ Jesus, in accordance with his pleasure and will. Amen. Amen.
Now, sokutaura kwandaita musoro wangu wenyaya wandichafamba nawo ndewekuti you are a spirit. I think it is imperative, it is very important that the church or the children of God get to understand certain things before we do anything. Because the book of Hosea, if I'm correct, 4 verse 6, it says, now my people perish because of lack of knowledge. Not the people of the devil, not the people of the world, but my own people. The Father is acknowledging that they are perishing in my eyes. He's looking at them perishing. And he can't do anything about it because they've chosen ignorance. So anoti zvino vanhu vangu vari kuparara inini kwete nekuda kwesimba raSatani. Kwete nechikonzero chokuti havasi kunamata. But nechikonzero chekuti vari kunamata without knowledge, without understanding. And if we are to sum that up, knowledge, you acquire it to apply it. And when you have applied knowledge, that's what we call wisdom. So, in a nutshell, the people of God are perishing because they simply lack wisdom. Because the Bible says, wisdom is the principal thing. As long as you are alive, uchirarama panyika panapa. Bible rinoti pamusoro pazvose zvaungakwaya mulife mako, the principal thing you must have is wisdom. What is wisdom? Wisdom is the ability to know and the ability to act at the right time. Doing the right thing at the right time in order to get results. That's wisdom. So Bible manje rinoti vanhu vangu inini chavaparadza havana uchenjeri. Nyamba chose chavaifanira kuita chaifana kutungamirirwa neuchenjeri. Nekuti kana mukange mangowana uchenjeri, Bible rinobva rati kurudyi kwauchenjeri kuno upfumi, kuruboshwe kwake kune kuremekedzwa. Zvoroti imwe nguva kana tiri munhamo, imwe nguva kana paine zvatiri kuda zvatisatava nazvo, kana tangoziya zvataurwa neshoko kuti upfumi hunofamba nemusikana kana kuti mukomana anonzi uchenjeri, zvoroti iwe hauchatsvaka upfumi, wakutsvagani iye wachanombonzi uchenjeri iyeye. Nokuti kurudyi kwake anoperekedzwa, nokuruboshwa anoperekedzwa, nokuremekedzwa nepfuma. Wisdom is the principal thing, which means before we pray, we need to pray in accordance to wisdom. Before we fast, we must fast in accordance to wisdom. Uchipinda mbasa mako, the way you engage with your bosses, with your subordinates, it has to be according to wisdom. Zonduza kuti iwewe semwana wa Mwari, kune zvinhu mulife ine zvaunongofanira kungoziva kana kuti kunzwisisa, life yako yototanga kushanduka. Kune zvinhu zvokuti ukangoziva chete, ngoziya bedzi, unotanga kuona mashura mulife mako nekungoziya usati wanamata. Hallelujah. Hallelujah. Ndinogara nchipa mufananidzo weshamwari yangu yandaitamba nayo kare. Akanga ina nzadzi yake yanga isingaziye baba vayo.
achitambudzika achishupika asi zuva raakazongoziva baba vake zuva racho iroro mangwana akatokwira ndege akutoenda Dubai nokungoziva baba kwete haana kuvakumbira kungovaziva kuti ava ndo baba vangu life yake ikachinja zvoroti kune zvinhu zvinoitika mulife yemunhu nechikonzero chokungoziva ngandishandise wedhi rinoti consciousness pane zvinhu zvisiri kuzoitika mulife yako somutende until you are conscious about certain things. I want to pick just one or two things that are very important for your life as you are in this year 2026 for you to see results. Nditireo amen yakanaka. Ukangozviziva izvozvo wabuda. Ukangofamba uri conscious of those things waenda. Nokuti life ndakaona kuti yakafanana nemathematics yatiri kurarama iyi. Maths masorovherwo adzaitwa muna 1950 ndo masorovherwo adzaingoitwa muna 1970 ndo masorovherwo adzichiri kuitwa nhasi 2025. Saka ukazoda kunamatira imwe way yokusorovha maths unotambisa nguva ingotsvaga kuti pavakadzisorovha 1930 vakasorovha seiko simultaneous equation. Ukangobata that knowledge zvatochinja. Ende izvozvo hazvimboda kana prayer mukati unozongoda prayer yekurangarira chete. Ndirunzika zvakanaka? Ndirunzika zvakanaka? Maths dzinoshandisa anonzi ma formula for you to get a solution. And this whole life that we are living, it's math. Kunyama, zvese nekumweya, imaths dzega dzega. Saka chauri kungoda kuziya formula, ndo wisdom yacho. Kuti ndiburitse equation, pane formula, ukabata formula, you don't pray, you just apply formula and then you get results. Yet Christians, sometimes we are praying for results where we need a formula. And knowing that formula is the wisdom now that I'm talking about. Ndati zvino apply kunyika nepamweya panoda uchenjeri. Solomon anosvika paanogara pasi oti mwanangu nditeerere. Kana uchida kukunda mulife tsvaka uchenjeri. Kana wawana uchenjeri ni baba vako ndichafara. Nokuti uchenjeri huchakupa makore akawanda ekurarama. Saka pane zvinhu zviri very crucial for you to understand. There are formulas that you need to understand, if I may use that language. Wobva watanga kuona minana mulife mako. Zvandikutaura izvi zvaiaplaya kunyange kuna Ishe Jesu. Ukambozvibvunza here kuti sei Jesu vaingoti vakasvika pane murwere vakangoti pora, aipora ipapo. Kune zvaaiziya zvatisingazivi. Kune zvaaita zvatisiri kuita. Ndochete pane secret yacho ipapo. Saka kana iwe wadawo kunamatira murwere, chitsvaga kuti chaizikanwa naJesu chandisingaziye inini chii? Chakaitwa naJesu chandisati ndaita inini chii? Hallelujah. Kana ndiri kunzwika ndichitanga kudai ndiitirewo amen yakanaka. What I want you to understand today, handisi kuzobata zvinhu zvizhinji. One of the most important things is zvauri kufanira kunzwisa wakagara ipapo. Kuti life yako iyi ugova mukundi. You need to understand that you are not flesh. Pamakagara ipapa, you are not flesh. Ndiudziro nebhaya kuti you are not flesh. But you are a spirit. When you begin to walk in your life with that consciousness, yekuti paunoona vanhu aone nyama asi unoona mweya. Bhaibheri rinorifera kuna anonzi ma-souls kwete ma-bodies. The moment you understand that you are not a physical being
but you are a spiritual being. Pane zvinhu zvauchatanga kuita differently, not from a physical perspective, but from a spiritual perspective. Understanding that I am a spirit. Hallelujah. Zvichakubatsira pakunamata kwako. Zvichakubatsira pamaresults eminamato yako. Zvichakubatsira paunotsanya nepaunopinda mushoko raMwari. Nokuti uri kuziva kuti chakudigesta panapa kana kuti chakuverenga shoko raMwari haisi nyama but mweya. Zvanzi naIshe Jesu now. Kana maakunamata ndopatakutangira. Musanamate zvese zvese. Kana maakunamata iti baba vedu vari kudenga. Ndopanotangira. Baba vedu vari kudenga. Pane information ipapo iri profound, iri deep, yekuti ukasaverenga uchimhanya ukaibata zvako zvaringana. Baba vedu vari kudenga. Chokutanga haana kuti iti Mwari wedu. Nokuti Mwari wangu na baba wangu vantu vakasiyana. My father can be a president, but a president is office yemunhu wese. But there is a different relationship. Yavanoti vauya kumba president unosara ku office kwavo. Pavanoya kumba ndino addressa ndichiti daddy. Iko kuti daddy kunondisiyanisa negurumwandira rese. Mwana wava Mnangagwa matauriro aanoita navo mumba mavo akasiyana nematauriro aunoita navo iwewe. Ndonge ukazokwanisa kutotaura navo. Anotaura achiti mudhara, anotaura achiti baba, isu tinoti president. Zokuti tikazoona iwe wakuenda kunokumbira mari yefuel kuna president, unorohwa zvisingaite. Kuti wakadzidziswa kupi kuti unokumbira president mari yefuel. But mwana wavo chimukomana chikaenda chikati mudhara ndipei mari, anopiwa. Why? Because of relationship, and anoziva relationship yake na mudhara wake. Saka Jesu akuti kana maakunamata, wamuri kunamata kwaari haasi Mwari chete, asi ndianiko? Ndi baba venyu imi. Vedu vari kupi? Vari kudenga. Now, kunonzi kudenga, it's a realm. It's not a physical place in a GPS. Yamunoti takumboenda kudenga, mo driver mo tasvika padenga. It's another dimension of life. It's another realm of life. In simple words, it's called a spirit realm. Saka kuti kana makunamata iti baba vedu vari kumweya. Zvorati wamuri kunamata ari kumweya. Ari kumweya mweya. Zvorati Mwari uyu mweya. Ari kunamata wacho nyama nemweya zvidyidzane Pauro anodaro. Saka paari kuti iti baba vedu vari kudenga, ari kunamata haasiri uyu wauri kuona uyu wenyama. Mweya wako uri kuchema kuna Mwari. Nokuti baba kana vari mweya haugone kutaura navo unless uri mumweyaka. Pauro anobva ati vanofamba nomweya ndivo vana vaMwari. Iti baba vedu vari kudenga. Number one, he is our father. Number two, he is a spirit. Which means prayer is spiritual. Prayer is one way you can access the realm of God. If this father is a spirit, it means iwewe, you are also a spirit. Nokuti mwana wemweya. Ndiudzire neighbor yako kuti mwana wemweya. Sa uri kuzvionera kuti you are not flesh, but you are spirit. Ndosaka ati kana makunamata iti baba vedu vari kudenga. Zita renyu ngaridini? Ngarikudzwe. Kuroti zita
ravo riri spiritual futi. Zvorati chinonzi zita iro rako iwewe rako rawakapuwa navabereki. One of the most spiritual things that you possess, it's your name. Hallelujah. Because words are spiritual and your name is in words. Dosaka kana vakuroya, vanoroya nezita rako. Because names can be located in the spirit realm. Saka baba vedu vari kudenga kumweya, zita renyu ngarikudzwe. Ari kunamata apa munhu wemweya ari kutaura naMwari wemweya. Ane paanozoti kuda kwenyu ngakuitwe panyika panapa panyama sezvazviri ikoko kumusoro kudenga. Zvorati kana uchida zvino manifesta panapa panyika panapa, you need to understand kuti panyika hapana chinotanga chisati chatanga iko kwanzi kuna baba venyuko. Zvinhu zvese zvamunoona kusanganisira newe zvakabva kumweya ikoko ndobva zvazouya kunoku kunyama. In fact, nemamwe mazwi regai nditi zvamunoona zvine maziso iphotocopy yeoriginal. Hallelujah. Body yako yaunoona iphotocopy yeoriginal. Saka vanoziya kana wakunocertify vanoti tiri kuda chi original, suda photocopy. Patinoenda kuna Mwari akudiwe photocopy, kunodiwa original munhu ari mukati manje. Ndo panonzi vanhu vanondirumbidza nemiromo yavo asi mumweya hazvimo. Kuroti uri kushandisa photocopy but Mwari ari kuti ndiri kuda iwewe original you, the spirit man. Ndiye ari kudiwa naMwari. With an understanding yekuti hauna chaunobvira wakadownloada kubva kuspirit realm kana usina kunge wambotanga wasvikako. Hallelujah. Hallelujah. Hama dzangu, zvinhu zvese zvamuri kuda, zvamuri kunamatira, you name it, chepanapa panyika chiriko kare. Nekuti nyika yamuri kuona inorepresenta a true world, inonzi the spirit world. All right, maybe you are here, you are praying for your healing. Your healing is already. Your healing is already. You are not trying to seek for God to heal you. God has already healed you. But iwewe ne healing pane pamuri kunopotsana muri bia. Because you don't understand the wisdom and the applications of the things of the spirit. You don't know how you can see something in the spirit and go and take it from there and it becomes manifest. So it's the principle of manifestation. Because he has blessed us with every spiritual blessing. Which means spiritually, we are blessed. The real person is blessed. That person does not get sick. That person does not die. Yet, physical, you are living a cursed life. You are living a poor life because you are conscious of your physical being more than you are conscious of your spiritual being. Chese chaurukuda manero an. Chese chaukuda gorerne. You name it, I don't know. Whatever it is, it's already there. But chiri kumweya manje. Nokuti chese chaunoda chinotangira kumweya kuna baba. Kazochiona cha manifesta chakatenge chatanga kare. Nemadambudziko aminawo de mweya futi. There is no problem that you have now that is not spiritual. Kungave kushaikwa kwemari.
vana vari kufoira kuchikoro. Marriage haisi kunyatsofamba zvakanaka. Munogara muchikinditsana mumba naamai. Matsvaga professional counselor azvitadza. Problem yamuri kuita ndeyekuti muri kuda kudhila nenhau dzemweya panyama. Nyamba chakatanga kunetsa ndechekuti mweya yenyu imi muri vaviri yakatotanga kutokinditsana kumweya chako. Ndokwamuri kuroverana ikoko zvekuti dhu. Iya muri kuona imanifestation yezvinhu zviri kuitika kunyika yandiri kukuudza iyo. Ndokuri kurovanwa mamarriage ikoko, ndokuri kufiwa ikoko. Pamunozoona zvamanifesta kuno, kune kwazvaita sei? Kwazvabva. Saka chamuri kungotadza bedzi kumanipulata zviri mumweya kuti izvi ngazvichisauya kuno, izvi handisi kuzvida izvi. So the devil is doing whatever he wants with your lives because he knows you are so ignorant. Saka munoramba muchirowana mumba mugoenda kwatete, muchirowana mumba mugoenda kwasekuru. Nyamba nyaya iyi iri kuda kuti muende kumweya kwazvakatangira. Ukanoiwina kumweya, mukanoirova nyaya iyi kumweya, muchidzoka kuno kunyama munongoona zvinhu zvichinochinja zvega. Ndokusaka Pauro achiti hamurwe nenyama neropa kuna vaEfeso chapter 6. Asi muri kurwa nemweya yemuchadenga. So that every battle that you are having now, it's not a physical battle. Every challenge you are having now, it's not a physical battle. It started in the spirit. Hallelujah. Hallelujah. You are more spiritual than you are physical. You are more spiritual than you are physical. Uchaona kuti une zvinhu iwewe zvaunotombopota uchiona. Dzimwe nguva wakarara, dzimwe nguva wakatomuka, dzimwe nguva anoita kunge mathoughts, dzimwe nguva vision chaiyo wakagara kudai kutanga kuona zvisingaoneki. Hamusati mambozviona izvozvo? Kuti munhu anokudza ndaona chimunhu apa mumba makarara. Imi baba mugoti munorwara here? Maona chimunhu papi? Achiti ndaona munhu anga akamira pachiapo paketeni. Ingori sign iri kungokudza kuti you are more spiritual than you are physical. There are more things that are happening in the spirit than things that are happening in the physical. Ukanzwisisa principle iyi yekuti ndiri mweya handisi nyama, uchaona kuti kana wakuda kudenha kuti Mwari vakurangarire, Mwari havakurangariri kuno kunyama, vanokurangarira kupi? Kumweya. Ndaiparidza rimwe zuva ndichipa mufananidzo kuti rimwe zuva ndakanga ndichidriver, but ndichidriver kudaro kune zvaiitika mumind yangu yekure kure, you know, kune munhu ari kungoflasha mumind mangu, but haisi conscious mind. I'm not ndiri conscious mind iri kudriver, iri kuona marobots, but kuseri kwemind kune munhu airamba achingouya mumind mangu, but paaiuya achingoita maflashes, chandairangaridzwa nchekuti you remember how this person did well to you, but aingova maflashes zvichienda ndichizviignore, but zvichiramba zvichiita sei zvichingouya, remember what this person did for you those years ndichidrive, and then it went away because it was not my conscious mind. Siku umwe chete ndakumba ndakagara ndakuverenga shoko raMwari, zvatanga futi munhu aendo vatsoka futi mind mangu. Did you remember this person? Zvakakuitira uchiri kuzviziva gore rere. So it became too intense zvekuti unconsciously ndakatora phone vandatanga kutaipa zita rake ndichitsvaga namba yake mufoni mangu vandaiwana irimo. And then something pushed me, look for this person, talk to this person. I looked for the person. It was around Christmas time. Ndakangoti, hi, how are you? Pasina ma seconds vatopindura as if the person was waiting for me. Paakangonditi, hi, how are you? I'm fine, thanks. Something in my spirit said, you need to send this person a Christmas gift. So ndikutaura izvo, hazvisi organized, hazvisi planned, hazvisi pa budget.
It's just my thoughts and something that is pushing me. And then I said to the person, I'm going to find things, how are you? The first thing that I said is, I want to send you a Christmas gift. How I did that, I don't know. The person now sent me back a message and said, we will rejoice in that. Please go ahead and send it. I did the transfer. Murikuona nyaya kwatangira yatanga kusend ndichidrive munhu achingouya ndichiignore kudzamara time ndakutaura naye, and then I sent some money to this person. It was quite a considerable amount of money. The person was elated, started to send messages back, started to speak blessings, started to speak good. But chakazondichikisa manje chakazondipatidza kuti tiri mweya ndechakuti akabva ati but zvinoita Mwari muri kuziva kuti mari amandipa, figa yamandipa nezvinhu zvandakatarisana nazvo zvinhu izvi ndane mazuva ndichizvinamatira. Ndopanakati now I knew that I was not thinking, but this is now the Spirit of God ministering with my spirit. Why? Because this person did something years back. So the point of contact was their good deeds to me. And I was made to remember the person and to give them a sum of money. Chiri kuitika ndokutaura kunoita Mwari uye ndokurangarirwa kunoitwa vanhu naMwari kumweya. Iye ari paolta ari kunamata, Mwari ndiri kuda 10,000 rands, but haasi kuziva kuti inobva kupi. Pane chikonzero chokuti iye mweya, Mwari wake mweya, ende chese chaunoda unofana kutanga wachidenha kumweya, ukachidena kumweya panyika chinotomanifesta chete. Don't worry how. Don't worry kuti chashandisa road ipi, zvinouya chete. Nyamba paari kunamata in the spirit realm. Ndokubva mweya waloketa pane the easiest door. I just started to be reminded, remember. And then I gave him what he was praying for. Did he ask for money? No. Did he ask for a blessing? No. He went and did spiritual things. He went to the altar. Ndokunokumbira Mwari mari kumweya kwete kuvanhu. So problem iri kuitwa nechurch yemweya iri kuda kugadzirisa maproblems ari spiritual paphysical. Wazama watera icho, wazama wafonera uyo, nyamba wauri kufana kufonera ndakanyorwa kuna Jeremiah 33 anoti call unto me and I will show you great and mighty things. Uyo ari kunzi naJesu iti baba vedu vari kudenga, zita renyu ngaridiniko ngarikudzwe, tipei kudya kwedu kwezuva ranhasi kwakatiringana. Ndo zvinoita munhu wemweya. Akaloketwa nemari iri physical yaanotsvagira kumweya. Mwari ukanzwisisa maprinciples aya, hakuna chaunoda panyika panapa chaunoshaya. If you can win your battles in the spirit, you have won your life battles. Healing yako iwewe. It's not in your doctor. God can only use your doctor. But the first point of contact is not a doctor. You need to know that healing is spiritual. So if you don't acquire healing spiritually, you will never be healed physically. Hallelujah. Hallelujah. Nakumbira wakomana yokumedia kuti vagondipostera something up. I wanted to show you something chiri practical. I don't know if they have been able to. Please, if you can you post me those images of video that I gave you? This building in Papai. This building is in a state called Minneapolis in the United States. Minneapolis in a city called in a state called Minnesota.
Then the city is called Minneapolis. Now, building yamuri kuonapo exactly ndakaiona muna 2008 ndakarara kuri kuhope exactly zvamuri kuona apa izvo. Ndiri muhope ndandakamira pabuilding iyo ndakaitarisa yakareba kudai so ndobva ndaudzwa nevoice kuti uri muAmerica ndobva zvatopera. 2008 I knew I had no doubt. I knew one of these days, how I didn't know, but I knew I would go there. But I forgot about this vision. And last year I got an opportunity with my wife. We went to the United States. So takaenda kune imwe state inonzi Ohio. But ndokwataifanira kugara. But pakabva paita a side pakangomuka zvinhu zvatatisina kuronga. And we had to go to a city called Minneapolis. So we arranged everything that we were arranged. We went to Minneapolis. Tasvika Minneapolis, our host then said, Hamadzangu, zvamauya kunoko, I want to host you. I want to show you the beauty of the United States. I want to show you the cities in the United States. We said with pleasure, let's go. So we started to drive. Ina ndakagara kumashure, vakagara kumberi na driver. So tichifamba ndokubva tasvika apa. Ndobva ndati misa imota. I just said misa imota. Zvikanzi tomisirei motikari. Muno mamutendero kumisa ndikati mbomirai 2 minutes chete. So I started to take my pictures and my videos at this building. They didn't understand why I was doing it. Tazofamba ndopandakavati chandaita kuti mumirire paipo ndechekuti pane zvandaona zvandikatyamadza. Murikuona building here patamira ndakaiona exactly muna 2008. And to my shock ndaiona iyo chaiyo here in Minneapolis. Ndiyo building yamuri kuona apo. 17 years later mweya wangu wakashanya muna 2008 kunosvika kunzvimbo kurati ndakasvika kuAmerica 2008. Chakazotora 17 years iability yekugona kuti zvandaona kumweya zvimanifest zvakanditora 17 years kuti ndizosvika pachiroto changu. Ndiri kuedza kutaura kuti chese chaunoona pamweya watosvika ikoko. Ndati chese chaunoona kumweya wasvika. Dzingahope kana chi watosvikako. Nyika inobva yataura izwi rinoti deja vu. Makamborenzwa? Deja vu chinoitika nchoti unosvika panzvimbo woti pana pandakambosvika panapa. Pobva papfuura munhu woti kana munhu uyu akatodii futi akapfuura semapfuuriro ari kutoita iwaya. Pana akambozviita izvozvo. Izvozvo zviri kukupupurira kuti hausi munhu wenyama uri munhu wemweya. Mweya wako unosvika kwauri kuenda iwe usati waita sei usati wasvika. Habakkuk anoti the vision may take long but it is for an appointed time. Ndina vanhu vakaona zvinhu vari kunditeerera vari muno. Ndina vanhu vane kwavakatosvika vari kunditeerera vari muno. Kongokubvunza kuti asi Mwari ndichasvika uku rini? Ndati kana wakazviona kumweya chinzwisisa iwewe kuti uri munhu wemweya kunoita sei kunosvikika panyama. But you need to be conscious now. Don't sell your dream. Don't sell your vision. I don't care how old you are now. Kana wakachiona unosvika ikoko. Hallelujah. Hallelujah. Uri kuona roti uri kutambisa hope iwe. Kuwesta chako chaiko, kuwesta hope chaiko. Akunyanya muno muFM hope ndo dzatisingade kunzwa nezvadzo manje. Because tineti chiti pa hope unobatwa nani? Na Satan. Child of God. Kubatwa na Satan how munobatana papi iwe na Satan. What fellowship does light have with darkness? Anengazokubata sei hope dzako Satan. Iwe uchinzi mudhara ari kudenga kuti ndibaba vako iwe uri mwana. Hallelujah. Hallelujah. Asi zviunzwisika zvandiri kutaura. Hama dzangu muri vanhu vemweya hapana chamunotadza kubata pano panyika mukanzwisisa zvandiri kukuudza izvi.
Hapana. Ndosa Bible richiti with God nothing is impossible as long as you can see it. Chandongoda ndechotuite se zvione. Not nezore nyama nekuti Bible rinobva rati vanotenda havararame nechinyi nokuona uko, but vanorarama nomweya nokutenda. Chii chinonzi kutenda? Kuona zvinhu zviri kure zvichiita sezvinonzi zvatopo. Ndakaiona building iyo ndikazvitenda kuti ndasvika ndaendako. I was very convinced without doubt that one day I will go there. How many things have God shown you up to now that have not come? How many sermons have been preached? Wakafunga kuti paipe mfundisi vakatambisa message paipa. Dambudziko harisiri message ndiwe. And mamwe acho ma messages they are for an appointed time. Inotaurwa nhasi munozoiona 7 years ndopa unotenga imba yacho. But as long wainzwa waiona kumweya aiwa unosvika chete. Andiudzire neighbor yako kuti unosvika chete. As long as you have been there in the spirit. Ndinomira pano ndakamirira denga. You get there. Abraham aine 75 years. Murume wemweya. Asina mwana. 75 years. Chibvunza mai vanga vaine mangani? 65. Far beyond childbearing age. Physically, it's impossible. They cannot have a child. But that's when God comes and says, Abraham, you are going to be a father of nations. Father of nations. Okay, me, ngaende ku gym ndikanosimudza masimbi ndikakombuya. Vanobata mwana sei. But the Bible rinoti Abraham haana kudhauta Mwari. Wakangobata shoko iroro. Akati mukadzi wangu achembera asi ataura. I don't know how I will have that baby. So Abraham pese paakurarama, waakurarama achitozviona aine mwana achisusudzira mwana. 76, 77, 80, 90. Mukomana wane 100. Ndo panozouya mwana akapromiswa kumweya. Hallelujah. But what happened? Abraham achipromiswa naMwari. Zvinonzi wakataurwa naMwari zvikanzi uchava baba wemarudzi mazhinji. Zvinonzi paakabuda muvision iyo. And then he built an altar there for the Lord. Hallelujah. Achingobva vision, and then he built an altar there. Mwari pavakangopedza kumuudza in another place vanoti pawakarara ipapa Abraham ndapa vana vako nemadzinza ako ose. Zvinonzi achingobva muvision iyo, and then he built an altar there. Apa manje ndo pamuri kukundwa imimi nen'anga nevaroi. He built an altar there. Chii chinonzi altar? Altar is a place of worship. When we talk the word worship in the time of Israel, worship is that's not their type of worship. Worship had to do with going to an altar and sacrifice something valuable. That's what they referred to as worship. That's why Abraham akuyenda kugomore Moriah anoti kumukadzi wake, me and the boy we are going to Moriah to worship the Lord. Chii chinonzi worship arada kuenda kunouraya mwana pachipiriso. Paiti we are going to avasi kuenda kunoconnecta ma-PA system otanga kuimba nziyo. Vari kuenda kunotora chibayiro vochibayira utsi hwobaya denga Mwari vofara. Achipedza chibayiro ichocho chekupa Isaac paMoriah, Mwari anotaura naye futi. Svikanzi ndazviona kuti unondida. Vaona nebeef yapiswa paaltar. Zvanzi you are a righteous man. Chivimbiso chiya chandakakuudza kuti uchabata mwana, uchamubata ende uchava baba vemarudzi mazhinji. Altar inzvimbo yeworship. Altar ndiyo inonzi gateway. According to the Bible, an altar is the gateway into the spirit. Ndudzire neighbor yako kuti altar is a gateway. Hakuna chinamato chisina altar. Mukaona chinamato chenyu chisina altar, vharai madhoo dzokerai kudzimba hapana zvamuri kuita.
nokuti kunonzi kunamata ialtar. Pamuri kuenda paaltar muri kuti toda kunoaccessa zviri kumweya kuti zviri kumweya zvigoya kuno kunyama. Ndosaka pavanoenda kundopira midzimu vanototi taakundopira. Chinonzi kupira chii? It's a Shona word which means we are taking sacrifices to the spirits. Ndokunonzi kudini? Kupira. Ndo pavanochitanga kuimba nziyo vapedza kupira. Ngende ngoma inorohwa usiku hwese paine zvibayiro. Ndo paunonzwa zvakunzi mudzimu wadini manje? Wabuda ipapo. Mudzimu uchitanga kutaura madambudziko ari mumusha. Even though ari Satani zvake tinozviziva kuti anovapa 1 ozotora zva7. But ndoda kuti muzive kuti principle iyo yakabiwa kuno. Imi ndobva manzi musazviite, imi ingopinda muchechi. Ingodini? Kunama ingoimbai bedzi. No wonder chinamato chedu chiri dry. Chinamato chedu hachina results. Nyamba vakuru venyu imba vakakusirai chinamato. Vakati kana mapinda muchechi uyai nemupiro. Mpiro uri kunzi tinonopira kun'anga. Ndo uri kunzi futi kana maya muchechi aubude usina kuuya nechinyi nomupiro. Kureva kuti kunamata, chinonzi kunamata. Regai ndikupei mawords aya. Pamusoro imfundisi. Chinonzi kunamata, kupira. Ndosaka Bible richiti don't appear before the Lord your God empty handed. Uri kuitei kana uchiuya pamberi paJehovha Mwari wako usina chawinacho. Nekuti iye mweya. Kana uchida kuaccessa realm yemweya unoya paaltar. Kukwirira kwakaita panapa hakusi kuti mundione mufananidzo vari kutora zvemaaltars aivakwa mubhaibheri. Altar inzvimbo yamunoya nemasacrifices. Mochibvunza mweya kuti kuna akauraya mwana mumhuri, hatisi kuziva ndiani, chitiudzai. Mauya pachi? Mapedza kupira? Ndosa muchiona tinoti uyai nezvipo tisataita zvakawanda. Tozochitanga manje. Taakubvunza manje kuti Mwari taurai pakati pedu. Why? Because we have understood that this place is holy. Tiri vanhu vemweya, tinoda kunzwa zvinhu zvemweya. Ionoita gore rinotanga rigosvika parinopera usina mbuya kana neoffering muchechi. Uchifunga kuti uri kufixani pastor, yet you are fixing yourself. Hallelujah. Hallelujah. Kuya kuchechi usina offering zvakafanana munhu anopinda muexam asina pen. Uchida kupasa ndo uchida kuzopinda basa mangwana. But usina hako chi pen. Musoro wakazara neknowledge. Uchinatsoziva kuti zvinhu izvi ndiri kuzviziva izvi, but usina chi pen. Ndo zvamuri kuita. Nyamba vakuru vakati uyai nechi mpiro. Tati mpiro chiko. Chinonzi kunamata ndo mpiro wacho iwoyo. What we call worship is the altar. Never make a mistake of appearing in a holy place usina mpiro. Hapana zvanenge waita. Hallelujah. Hallelujah. Solomon chai anosvika panodza mwana wake kuti gara. Indogara panapa. Svikanzi mwanangu chinditeerera. Kana uchida kuti zvinhu zvikufambire muupenyu, honor the Lord. This is physical advice iri kupuwa nababa kumwana. Kana uchida kuti zvinhu zvikufambire, honor the Lord with your substance. Solomon ari kuudzani mwana wake. If you want to prosper, if you want to see your vats overflowing with wine, your storehouses overflowing with grain, honor the Lord with the first grains. Hallelujah. Ndo panoya principle yetithe yamusingade kunzwa. Nyamba ndo kunamata kwacho. Because tithe principle iri pakuti kana wawana hauna chaunobata. Chekutanga unotanga wauya nacho, and then you honor the Lord your God. Tithe is spiritual. Offering is spiritual. Hallelujah. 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 Zvandiri kukuudzai izvi ndo zvinhu zvinoshanda. Kana uchifunga ndokunyepera, imbobvunzwa kuti wane makore mangani uri muchechi. Chete ndomubvunzwa ndoda kuti uzvibvunze, wane mangani urimo.
wane how long uchirwa nekahondo 1 kari simple. Iwe wega uzvibvunzire kuti where am I missing the equation? What formula am I missing here? You are not doing zvinhu zviri spiritual, but uri kuuya kuchurch kuri spiritual. Wozviita panyama. Abraham achipedza kuudzwa kuti mwana ndobva aisa order. Not only Abraham, Solomon unosongana nashe kuhope. Hope dzauri kutambisa iwo kune vaidziremekedza. Kuhope ndokakawira Mwari zvikanzi Solomon imbondudza kuti iwo mupenyu hwako chaunonyatsoda chaicho chauri kuda chauri kuti hauna chii ndikupe izvezvi. Ndobva ataura navo kuhope zvikanzi ndiri kuda wisdom yekutungamirira vanhu venyu. Zvikanzi ya chawakumbira wandishamisa. Nekuti vese vandakasiti kumbirai vanokumbira mari vanokumbira pfuma. Asi wewe wakumbira chinhu chikuru. Pamusoro peuchenjeri ndakukupa pfuma uchava the richest man in your time. Pamusoro pewisdom ndakukupa uchenjeri. Pamusoro pewisdom ndakukupa pfuma neupenyu hwakadini hwakareba. Kuhope achipatika zvinonzi akati vakomana huyai nemombe pano. Pakadaidzwa mombe ndakanganwa nhamba yacho. 1000 mombe dzakapisirwa pachipiriso. Mabhuru. Kuine iwo unonzwa kuti aiwa tingape mari yakadaro kuna Mwari. Ko varombo vanoita sei? Varombo havanambobvira vakapera. Mazuva aSoromoni vaitoveko. Musi wakapiswa 1000 mabhuzi naSoromoni. Kune mwana anga atorara nenzara. Apa Solomon wacho ari ndiye mambo. Musi wakapisirwa 1000 mabhuru naSoromoni. Chirikadzi dzaiveko. But waiziva kuti zvokutanga kana ndatongosangana naMwari wataura neni atiite zvekutamba older. And he was the wisest man. No one was wiser than Solomon in his time. No one was richer than Solomon in his time. Hallelujah. What am I saying? You are more spiritual than you are physical. If you want change in your life, be spiritual. Hallelujah. Inga maingo zvita wani mazuva musati matendoka. Handiku vamwe wenyu maenda kung'anga imi. Vanhu vari panapa. Kumasowe maenda vamwe vanhu vari panapa. Sei muruda kuvhunduka kana nyaya ndaitaura kuno. Musavhundutswe nemalights aya anokuvharai maskrini aya. Musavharwe nemasutu aya. Panapa tiri kuita zvinhu zvemweya. Pamunouya kuchechi hapana chamauya kuzoita. Mauya kumarituals. Hallelujah. Usavharwe nemaspika nechirungu ichi marituals ega ega tichita panapa. Icho chingwa chinonzi chamhedurwa nedhiringi konzi rodzi raropa idyai. Isn't that a ritual? Vanhu vari kunwa ropa nokudya nyama yomunhu. What is that? Those are rituals. Hallelujah. Ndo zvinhu zvacho zvemweya. Manje makakurumbidza kunogama chirungu. Ndobva chakupindai zvisingaite zvokuti makarasa tsika dzemweya. No wonder why you are defeated left, right and center. Ungochidrive su zvimotokari but mumuviri mako mune zvaramba kubuda. Chigara muzimba so rine mastake wanza kumana ndo imba yangu but unyatsoziya kuti ini ndine dambudziko ndine maperembudzi ari mukati aramba kupera. Why? Because you have refused the things of the spirit, yet you are a spiritual being. Ngatipe chipo chemauko kuna mambo Jesu Kristu. Ndatopedza kudzidzisa izvezvi. Ndoda kukumbirai kuti tingosvika patinosimuka. Zoreva kuti if there is something you need to pursue this year, if you want to see results in your life, don't pursue physical things. You are wasting your time. Don't pursue the job. You are wasting your precious time. Don't get me wrong. When I say don't pursue, I mean don't make it the priority. Don't make it the principal thing. Equation, body mass mates. Iye kuti body mass, varotokudza kuti unoitechi, wozoitechi. Ukauya wabva wada kuti mass board, hauna result yaunowana. Zvese zviripo, but ukazvishonyora, unenge uchiita izvo chaizvo, but zvine order yazvinoitwa nazvo. Zviri kumweya futi.
Usatsvage basa first, unoirasa. Usatsvage dhokota first, unoirasa. Saka wotsvaga chii? Tsvaga altar. Nyaya dzenyu dzinoperera pama-altars. Ndo pane nyaya dzevanhu vanonamata. Hallelujah. Chauri kuda chechi? Altar. What do you do on an altar? You give. Pa-altar unobva ipapo wataura. Aubve pa-altar usina kudini? Ndosa uchiti ukanzi handei paguwa pamaendeswa kumakuva waisvikonzi dira doro chipfugama chitaura asekuru zvakadai uri pa-altar. Saka ndoda kuti mungobvisa mazwa aya akakuvhiringidzai kuti we are going to prayer. Ingoti tiri kuenda kunotaura. Paunobva kuti takumbonopira kuna Mwari wedu. Maybe language yo ingakubatsire ubvise chirungu chakakuwandira. Kuti manzi makuende takumbonopira kuna Mwari wedu. Musati takuenda kunonamata titi takunodini? Takunopa. Alright, kungoti tisaitonge nganga. Ngatingoti takumbonopa kuna Mwari wedu. We come here to give him. When we come here to give him, he gives us back. That's how you access the spirit realm. Hallelujah. Let me give you a last case study. Then I sit down. Nzvimbo imwe chete yakanga yakararwa naAbraham paakanzi apa ndakupa. Ndo nzvimbo imwe chete inozoti Jacob apedza kuba ropafadzo yaEsau. Akuenda. Anonzwa kuneta asvika pasame area iyoyo 300 years later. Jacob anongonzwa kuti ndaneta ndauda kuita sei kuzorora plus kwako doka. Ndoda kunoti zvinhu zvemweya ndezvemweya, as long zvakapasiswa kumweya, hausiriwe unotsvaga direction kana GPS. Kune chinokutungamirira, mweya anokutungamirira kuti pawasvika pana chimbomira manje. Nokuti tsoka dzavatsvene dzinorongwa nani? NaJehovha. Uchienda ku-right uri kufunga kuti uri kuenda nyamba kune chinokukakata kuti kune ropafadzo yako yakataurirwa tateguru rako pfuura neipapo. If I say this, you'll be shocked. Vamwe wenyu murigara muno muRoodeport, you'll be shocked kuti sekuru vako vakambogara muno vakapinda church vakasiya vaita ma-sacrifices kuti handina mwana anofa nenhamo vari muno. But imi nekuti hamuna track yehistory kuti kunotori nedhara rakatombopfuura nepo zvauri kuenjoya zvina makuru vakazvidena kumweya. Jacob achisvika ipapo aneta ndobva ati rega ndirara arara. Mwari akasangana naAbraham same place. Ndobva apia futi kuhope. Zvikanzi Jacob, pawakarara ipapa wanga uchizviziva here kuti ndepako nendudzi dzako dzose. Paakarara ndo nyika inonzi Canaan patime yacho iyoyo. But ari kunzi mauri imomo ndemako nevanhu vane vako. Munotori navaJebhusi vari kugara imomo. Muna maCanaanites akatogara vachiti nyika yedu. But kuna ari kuudzwa naMwari wake kumweya kuti iwe don't worry nevauri kuona vakagara ivava. Nyika yawakagara iyo ndakupa yako. Cheregedza kuvabvunza kuti but muna vaJebhusi, but muna vaKenani Mwari. Don't ask him that. He said it's yours. Achipatika. Chinonzi hana changainacho anga ine bhodhoro ramafuta. Ndobva anotora zidombo altar gudu mafuta. Akati Mwari zvamataura ndotozvirarama chete. Why is it all these spiritual men, when they hear a message from God, they are going to the altar? Ko imi sei musiri kuenda kualtar? Kana baba venyu vokutenda muchitovati baba vedu vokutenda vakaenda paaltar. Why is it you don't go to the altar? Jacob akafamba kuenda kwaLabhani akanoshanda ikoko akasenzeserwa mahara 7 years achishandira mukadzi akanaka akapuwa akashata. Hallelujah. Antipa wakabva kuZimbabwe wakauya kuno kuchida basa rakaita se rakanaka 7 years ukapuwa rakaita se rakashata. But don't worry nezvauri kuona izvi une chiprofita chiri pamusoro peupenyu hwako. Don't worry neugarden boy wauri kuita izvezvizvi une chiprofita chihombe chakamhara pamusoro pelife yako. Varegedze vakuitire utsinye, varegedze vakushandise, usaramwe chete, usaramwe. Life yako iwo haisi determined neutsinye hwaunoitirwa navanhu. Nyange vakakuvharira madoors, don't worry, une chiprofita chawakanzi iwewe pawakarara apa ndepako. Nyange ukaita 8 years vachikushandisa,
vakakupa pay isingaenderane nemaqualifications ako, don't worry, ramba uripo, chishandira akanaka manje. Vaimbi vakati kushandira mweya, kushandira mweya waniko wababa, shandira mweya wako, usazungunutswe nezvinhu zvenyama izvi. Bhaibheri shoko raMwari rinoti akashanda dzimwe 7 ndobva azopuwa akanaka, akati right, ndakuenda. After 20 years, 20 good years, the man was being used. Iye akagamuchira chiprofita 20 years ago kuti iwewe you are a leader of a nation. Akudzoka aine mazimombe navaranda vachifamba kudzokera manje kunoyanana namukoma. Bhaibheri rinoti wakasvika panonzi paRiver Jabbok, same area, ndipo pa same vicinity. Paakanorara pamhiri uko akasangana naMwari, adzoka paRiver Jabbok pa same area. Anongonzwa mumweya wake kuti vana endai tungamirai, nekuti tsoka dzavatsvene dzinorongwa nani? naJehovha. Kana zvaitika uku kumweya uku hakuna chinozvitadzisa. Vana vachienda, mhuri yese ichipera kuenda, Bhaibheri rinoti pane mumwe murume akapfuura neipapo. Jakobho akagara akati ndee, akati fesi kai this is deja vu, fesi ndakambeona. Haleluya. Ndopa anoenda kwaari akati kazuwai vakuru ndobva avabata, ndimani mimi uya ndobva adavhara svikanzi no ndiri ngofamba zvangu ndiri kuenda kwando, svikanzi ndingoshandisa imagination yangu, ndakambokuonai kupi vakuru imi? Svikanzi aiwa no don't worry, inini ndiri kumhanya, svikanzi ndati ndimi ani. Nyamba paya paanga akarara 20 years ago, you remember? Zvinonzi wakaona ladha, handiti ndakamboitaura nyaya iyi, raibaya pasi richinobaya nyika. Pamusoro peladha hanzi papaine angel yaJehovha yanga yakatarisa pasi kudai. No same angel, because Bible not now the angel of the Lord passed by. Saka the same man wakaona kuhope ndiye auya manje physically. Akata this is not some games here. I know you. Where are you from? Svikanzi andisienda ndaenda kudenga. Svikanzi buda kutoenda zvenyu kudenga. Svikanzi muende kusvikira madini. Mando amutitaurire zvinhu zvefeki zvakadaro. Makandiudza 20 years ago imimi. Mukati pandakarara ndepangu. Tarirai izvezvi ndakashandiswa mahara. Svikanzi unombonzani kweiwewe? Pandatanga ndati mazita ari spiritual. Svikanzi all right, unonzani? Svikandonzi Jacob. Svikanzi kubva nhasi hauchanzi Jacob. Wakunzani? Chii chaakapiwa akarara achinzi nyika iyi yayako iyi? Ndo Israeri yachozve. Svikanzi kubva nhasi hauchisirani Jacob. Israeri yandakakupa wakarara yayako. That's how Jacob became a patriarch. And all Israel is centered on Jacob. Wakazviona kumweya. Hallelujah. Ndoda tomboenda pamberi paMwari manheru anombonamata. I'm aware kuti ndiri kuparidzira vanhu izvezvi vaneta. Vamwe wenyu makutopfeka mabhegi kuti dai tadzokera kupi? Kumusha. Aiwa, hold on, imbomirai mbichana. Mune chiprofita chiri pamusoro peupenyu hwenyu imi. Mune shoko riri pamusoro peupenyu hwenyu. Your success is not determined by the economy of South Africa. Your success is not determined by what is said by the ministers. It is determined by what God said about your life. Ndoda kutomboenda pamberi paMwari manheru nokuti tikabuda muno usina kugona kunamata hapana zvatinenge taita. Ndoda kutombotaura naye woti Mwari, ndakashandiswa makore akawanda, but I want to thank you. Now I know victory is certain. Mwari ndakaseenzeswa, ndakashandira vanhu, but handina kubhadharwa zvakanaka. But now I know victory is certain. My life is not determined nefiriji yangu iri empty manero ano, but my life is determined by what the word of God has said about me. My life is not determined by me having a medical aid or not. Utano wangu unodeterminwa nemi Mwari. Saka ndaakuchema kwamuri Baba vangu vari kudenga. Wonamata uchiziva kuti mweya wakutaura nemweya. Ndinokupa mawiki mashoma, ndokupa mamanzi mashoma. Kana mweya ukagona kutaura nemweya manero ano, tanga kunamata woti Baba nezita raJesu veNazareta, ndakashungurudzwa makore, andatambura kwenguva yakareba, asi Baba ela mande boshima anda raboha rekaya mande relere beshima anda
Riera rabashika mandarabosai. Roba handerebo shikali andarabosai. Rena na mandaria kamando roboshima. Reta shamando. Roba sakaria narabateterebosai. Rela rarabashima andariana masai. Retali andarabashima. Paul kutaura nyaya dzako manero ano. Ndoda kukuudza kuti pane zviri kuitika munyika yemweya. Rela rabashata mandarabo haya. Zvemweya zvinogona kusaratidzika ipapo. Zvemweya zvinogona kusaoneka ipapo. But usafunga kuti hapana zviri kuitika. Unopora manero ano kumweya iwewe. Unopinda basa manero ano kumweya iwewe. Unoroorwa manero ano kumweya iwewe. But chitaura nyaya dzako kuna Mwari. Nekuti ati kana makunamata iti Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe. Tipeiwo kudya kwemwaka uno kwakatiringana. Chitaura semwana anotaura na baba vake. Bible rinotaura kuna vaHebheru rinoti, now approach the throne of God with boldness. Approach the throne of God with confidence. Endai pamberi pechigaro chake musingatye. Endai pamberi paMwari wenyu musingatye. Muchizvisisa kuti mave vana. Zvanzi nebhuku ravaEfeso, wakakutsanangurai kare imimi, before the foundation of the world, and he has adopted you as children. Amadzangu hamuchisiri varanda imimi, hamusiri vakwereti imimi, mave vana vababa, mave vana vemuridzi weupenyu, mave vana vaMwari. Shamwari ukangonzwisisa kuti baba vangu inini ndiMwari, zvine confidence yazvinokupa, zvine kumwe kutenda kwazvinokupa, kungonzwisisa kuti mudhara wangu inini ndiye Mwari. Lamande sha liaka mando rebabasaya rela rabashanda riatamaya lamande komasaya. Pauri kutotaura ipapapa, uri pa altar. Prayer ndiyo nzira yatinotaura na Mwari wemweya asingaoneke panyama. Taura naye usanyarare. Ukanyarara uri kuzviitira chinhu chakaipa. Ukanyarara, you are doing yourself a very bad thing. Speak to your Father. Say, Father, in the name of Jesus, I understand. I am aware that you are my Father. I am aware kuti zvamakandiratidza kumweya chiroto hachisati chaparara. Zvamakanditaurira Mwari kuburikidza navaprofita hazvisati zvaparara. Nekuti imi chamataura, shoko renyu haridzoke kwamuri Mwari richinge risina kuzadziswa. Ramakatorebahaya. Mwari ngavatevere shoko ravo pamusoro peupenyu hwako iwewe. Mwari ngavatevere shoko ravo pamusoro pelife yako iwewe. Nezita raJesu veNazareta. Vanhu vakakujajira kushupika kwawanga wakuita. Vanhu vakakuramba kuti zvinhu zvako zvanga zvisafambe. Vanhu vakakutiza iwewe vachiti aitivhairira. Vanhu vakakutiza iwewe vachiti aimbengaine mara haachisina. Mande bosha. But iwewe hausi kuzonyadziswa. Muri yako haisi kuzonyadziswa. Hamusi vekunyadziswa. Lamando sha. Rela rabashandaria namaha. Rela raraba anderelere bosaya. Riela rabashimanda. Kela rabasandaria namaha. Ndoda kumbotaura restoration pamusoro peumwe munhu. Kudzoreredzwa kwezvawakatorerwa. Kudzoreredzwa kwezvawakabirwa. Ngazvichidzorerwa kumweya. Chidzorerwa kumweya. Makabirwa imimi. Makabirwa kumba kwenyu imimi. Makabirwa big sums of money. Makabirwa ma projects imimi. Reka shamando roboko sai. Limande shalia mando reba basai. The God of restoration is here. The Spirit of restoration is here. May you be restored, you and your family. Le mandosha. Kela rabasande rele rebosai. In the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ndakutobva panapa izvezvi. But ndisati ndabva, ndina vanhu vakabirwa muupenyu hwavo. Zvekuti chinhu chikuru chauri kuchema iwo mulife mako ndechekuti dai izvi zvisina kuitika izvi, ndingadai ndasamwe mulife mangu.
But what happened is, God sometimes permits things to happen for a reason. Zvotobvumirwa kumweya uko. 6 months later, zvoya zvichitorwa panyama sezvakaitwa Job. Bible rinoti Job was a righteous man. He was blameless. There was nothing you could point at that man. But one day when the angels were presenting themselves before God, the Bible says Satan was also there. And God started the conversation and said, where are you coming from? And he said, to and from the earth. John 10:10 anoti haana chimwe chaanofambira kunze kwekuba, kuuraya nekuparadza. So already we know paari kuti to and fro ari kungofamba achipinda mudzimba dzavanhu, makambani evanhu achiita sei achiba, achiuraya, achiparadza. But sometimes unogona kuita mubvunzo kuti but indonamata Mwari, why did you permit this to happen to me? Ndoda kuziva kuti vamwe venyu Mwari ndo vakatoinitiata nyaya yako iwewe. Bozi Mwari ndo vanotanga kubvunza Job, haana kutaura ndo vanotanga kubvunza Satani. Satani haana kumbotaura nezvaJob, Mwari ndo vakati ko Job wambomuona here? Zvikanzi ndamuona, hapana wanga asina kuona, because he's a monitoring spirit. Hapana chelife yako chisingazikanwe kumweya, even in the negative side. They know. Zvikanzi ndamuona Job, zvikanzi uri kuona here kuti akarurama murume uyu, haana chipomerwa chiri paari. Ndobva Satani apindura zvikanzi Mwari angatadze here kukudai? Is it not because number one makaisa hedge yakamukomberedza? Kuti Satani aita akasvika kumba kwaJob, pane ruzhowa rwanga rwakumbiridza Job, kwete jurawo, kwete reza waya, kumweya kune jurawo yanga yakakomberedza Job. Pese paaifamba kune jurawo yaifamba naye. Saka Satani aingoti akauya achida kumubata aitadza. Zvikanzi chinoita kuti akude ndechekuti haabatike, and makampa zvese zvaanoda, ndosaka chikudai. Zvikanzi alright, ngatibhejerane Mwari naSatani. Ndobva wabheja, Mwari vakabheja, ndiri kubhejera Job kuti haambofa akandisiya. Satani akati ndobheja wanokusiyai. Zvikanzi okay, chienda panyika, chienda kunyama. Conversation iri kuitwa nyamba Job, maybe ari mumunda ari kusakura, ari kutaurwa kumweya. Ndobva papuwa signature yaMwari, zvikanzi tora zvese. Job haasi kuzviziva. Satani ndobva chauya kunyama, chakauya semheni, chikauya sevaSebhia vakauya kuzoba mombe dzaJob, zvakarohwa zvese one day. Because Bible rinozoti one day after the conversation in the spirit, we don't know after how long, then the devil came and took everything by the permission of God. Bible rinoti asi Job hana kubva pana Mwari. His friends said, leave God. How can God do this? He did not. His wife said, leave God. This God is not good. Haana kubva pana Mwari. Nyamba tsoro dziri kutambwa naMwari naSatani kudenga ndedze kuti toda kuona kuti acharamba here achinamata tikambomutorera mota. Acharamba here achinamata tikamutorera dzimba dzese dziri 3. Acharamba here achinamata tikamutorera mwana chaiye. Because vana vese vaJob vakafa vari 10 one day. Job akaramba aripo. Anonzi wairamba achingoti, but I know my Redeemer lives. I know my Redeemer lives. Vanhu vakamuseka, akarwara kunga achafa, but angaudzwa kuti murwarise asi kufa aiwa ndikutendere afe. Bible rinoti Job watora nguva, wanamatira vaimuseka, kurati anga ine forgiveness, anga asina bitterness. Ukazonoverenga 42 verse ya 10 ya Job inobva, then God restored Job double. Hallelujah. Double. Sa uri kuona here kuti zvimwe zvinhu zviri kuitika mulife mako, Mwari wako wari kutonamata wavavinga akatozvitendera. Not kuti pane chakaipa chawakaita, not kuti wakatadza kuverenga shoko ukarara humwe usiku usina kuverenga shoko. No, it was your God vachitesta faithfulness yako, and the appointed time has come because you have been faithful. You want restoration. Wakabirwa kuti past time mukutaura nini pane zvakaitika mulife mangu. Ndoda kukumbira ufambe netsoka dzako uchiuya kuno kumberi. I'm going to ask the pastor to please come. Baba, ndoda kukumbira mungo namatira vana.
mutaure kuva navo nokuti Mwari unoda kuvadzorera. The appointed time has come. Amen. Hallelujah. Vana maimfundisi uyaiti kurumidza. I also want to declare a word then toita. But kune vamwe vanhu vari kuuya kumberi. Pamwe pacho, there's a time that I was praying this year. I'm loving to pray by myself. Kune vanhu vari kuuya kumberi kunoku vasina maprinciples. Pamwe pacho tiri kutaura kuti uyai tizopira kuna She, but chegumi chacho haudi nacho, offering yacho haudi nayo. Zvinoita sekuti vafundisi vese vari kuuya vari kunyepa. Pamwe pacho we need to understand certain principles before we come to the podium. Yes. Muri kunzwa zvandikuedzedzanangura? Amen. Tirege kuita Mwari kunge benzi. Muri kunzwa zvandikuedzedzanangura? Pamwe pacho ngatirege kuita unge benzi. Kutora Mwari vatinonamata sebenzi. Panonzi uyai kuno zvinhu zviri kuramba, you come. You raise your hands, but paine certain principles. That's why you see kuti izvozvi pane mwe musi wandainamata mweya mutsvene wechindudza kuti uri kudaidza vanhu kuma all night, but they don't have the substance to spend the night praying for because they are not obedient. Just like izvozvi ukadanana nemunhu anongouya every day muchisangana mo atenge ice cream atenge chi, unoramba uchidzokera here. Pamwe pacho we are hating the spirit by disobedience. Amen. I want to say this, patiri kuya kunoku, spirit of honestness, patiri kuya kunoku, prayer, pane mwe mutswana akataura prayer is 4 things: singing, dancing, praying, giving. Yes. You cannot come. Unozoti pamwe pacho I've prayed for people unoyanzwa kuti munhu ari stubborn. Ane mweya zvokuti hapana hana inorova, izvozvi watorova chegumi watopedza, pari kunzi wakabirwa naSatani watouya kumberi, wodzokera unorova futi chimwe. It's one thing. Vana baba nana mai chokwadi ndechekuti kana tisina chatinouya kuzopira kuna Mwari, ticharamba tichirohwa nemadhimoni left, right and center. Iwe watouya izvozvi ndiri kukunamatira hauna chauinacho. Izvozvi kana vakuenda vanoendesa mombe, ngaarege kuroorwa nemombe, ngaarege kuita chakati nediamond. Iwe wauya kunoku kana send. Of course zvinoita sekuti tiri kupema, but ndo chokwadi chiripo. Yes. Haugoni kunamata Mwari usingadi nemari yako. Kungotiwo wauyawo panapa chingotendekawo kuchegumi chacho. Pamwe pacho vamwe vacho hamutorina chamuinacho, muri kuchidyireko chegumi chacho. Hauna chauinacho. I once told one of my daughters anoshanda mumba, ndikati uri kuendesa mwana wako kuboarding, chingoudza chegumi tibvise udyi pamwana uyu, ugokwira ndege mutenge dzimba nemamanshoni, but uri kudya chegumi uchiendesa mwana kuchikoro. You are eating the future. Pawauya kunoku wakabirwa, pamwe pacho uri kutovhura vega masuwe ekubirwa. Hakuna pamwe pacho wakausingazviiti, but take it as a commitment. Mari yacho yatiri kudya yechegumi yacho, ask me, I'm a pastor, I've been there. Pamwe pacho haina chainotenga. Muri kuishandisa kutenga makanda euku pambekuya kuota kuno. Patiri kukunyengeterera, I want some seriousness in you. Amen. That God, I want to do what I can do. Yes. I want to do what I can do. Unorova kuchechi muse Sunday uchiwacha, but you want to sacrifice uchituri kwa maoko. Simple things like that. Dauti tinamata, dauti tingonamata, simudza ruoko rwako. Baba ndokutendai manerano, muranda wenya atsanangura, akati tiri mweya, takabva kumweya. Kudenga pamwe takabirwa, pamwe takarwadziswa, pamwe pacho zvatakarota hatisati tazvibata. Mwari wekudenga tiri kunamata manheru ano semuranda anonzi Jacob. Ari kuti ndatokuonai manheru ano Mwari, hamuchaenda musina kundiropafadza. Mwari wekudenga vana vasimudza maoko, vari kuti tarinzwa vhangeri, hatichaenda kumba tiri vana Jacob. Chitipai nyasha tiende tavana Israel. Mwari wekudenga ndiri kunamata, patakuturika maoko vana ava Mwari, ngazvizadziswe nezita raJesu. Dyarai kutendeka mavari, sezvakaita Jakobho achipedza anoisa aritari, akati ndasangana naMwari. Baba vangu muzita raJesu,
ngavarege kungoturikwa maoko. Patiri kuvaturika maoko Mwari, zvemweya, zviroto, zvimwe zvacho vakazvifunga vakazvikanganwa nekuda kwemacircumstances. Vamwe vakaroorwa vachitarisira kudiwa, but hapana rudo ruripo. Mwari vekudenga, ndiri kunamata nezita raJesu. Dzorerai zviroto zveusikana, dzorerai zviroto zveukomana, dzorerai zviroto zvekuyunivhesiti, dzorerai zviroto zveudiki, dzorerai zviroto nezita raJesu. Baba, ngagamuchire muzita raJesu, ngavagamuchire zviroto zvavakarota vari vadiki, vachiti ndichatenga dzimba, ndichatenga dzimotikari, ndichasimuka nezita raJesu. Baba, ndiri kunamata zvamakavaratidza ngazvizadziswe muzita raJesu. Muzita nemuropa raJesu. Kune vakaurayirwa makambani, kune vakaurayirwa zviroto zvekurera vana, kune vakaurayirwa zviroto zvekushumira, kune vakaurayirwa zviroto zveutano, kune vakaurayirwa zviroto zvemichato. Baba, muzita raJesu, pataakuturika maoko Mwari, ngavasangane nemimanero ano muzita raJesu, muzita nemuropa ramambo Jesu. Baba, muzita raJesu, muzita raJesu, ngamuchirwa chakabiwa nezita In Jesus' name. Anotaura chokwadi, terera iMwari. Anotaura chokwadi, terera iMwari. Anotaura chokwadi, Mwari anga nyadzise chokwadi. Terera iMwari. Anotaura chokwadi, terera iMwari. Anotaura chokwadi, terera iMwari. Anotaura chokwadi, Mwari anga nyadzise chokwadi. Terera iMwari. Anotaura chokwadi, terera iMwari. Anotaura, terera iMwari. Anotaura chokwadi, Mwari anga nyadzise chokwadi. Terera iMwari. Anotaura chokwadi, terera iMwari. Anotaura, terera iMwari. Anotaura chokwadi, Mwari anga nyadzise chokwadi. Vanofamba naJesu, anotaura chokwadi. Vanofamba naJesu, Mwari anotaura chokwadi. Vanofamba naJesu, Baba anotaura chokwadi. Mwari anyadzise chokwadi. Terera iMwari. Anotaura chokwadi, terera iMwari. Terera terera iMwari. Baba anotaura nyadzise chokwadi. Terera iMwari.
Maoko pamberi paMwari, umbotenda Mwari nenyasha nevhangeri ranhasi. Hanzi pamuri kuuya kunoku tiri kutoita zvemupiro nevari kuenda kun'anga. Munoziva kuti nyika yakangozara nekuroyana royana. Iwe ukakomborerwa kunoku kune atokuvara. Manzwa zvandinotaura. Iwe zvako zvikanaka kunoku kana paine anga ari kuti hazvinaki atodiniwo atokuvara. Muri kuzaendedza. Saka nyika yemweya mureomu mune kukweshana nekurovana kwakawandisa. Ukanyarara unorohwa. Wanzwa zvandinotaura. And the obedience yekupa. Inini I want to be honest with you. Ukaona mukristu asati apa level yekupa pane chakashota. Ukasvika pa level yegiving unotanga kusimuka. Ini ndakaudza mufundisi, ndakaudza vanhu. Vanhu vazhinji vanobvunza kuti Pastor Chiriji, what is your strength? My strength is giving. 9 out of 10 my administrator knows kuti zvinhu zvikashota I make a plan. Because pamwe pacho ndakaona kuti the moment you keep things to yourself, you are stealing your future. The moment you give it away, you are multiplying them. But church yekwakuruga mufundisi, chegumi ukache munhu anokura asingachinzwisisi. Haade kuchinzwisisa. Chinhu chakaoma ichocho. Giving. Mwanonyima mwana wake chai, mwanonyima murume wake chai, mwanozvinyima. And the more, unoziva kuti pamamutaura mufundisi, akuna, check all the great men of God, they were sanctified and elevated by giving. Can I repeat this? Tikaita a stingy church, yekuvaka church ino tobva tafa tiri pano, tisina kuzombovakira vamwe, we have not achieved. Because this we are doing for ourselves. We still need to go and do something else. We need to give. Yozvi zvitapedza kunamata so vari kukuona online chinamatirwa namufundisi uchidona so wobva wadya chegumi iwe ungotora mbudzi 1 woti sekutenderera kuri kuita mbudzi iye ngaatenderera. But iwewe une mazwi haana chipo, uyu ane mazwi ane chipo, saka unodzungaira. Ini ndinogara kutaurira munhu kuti kana zvanetsa mumba mako une t-shirt here, mumba mako une kalenda here, une marisitsi here echegumi, bata nditaure izvi wakadaro. Vari munhu vanozvinzwisisa kuti pastor vanotaura kuti chimwe unobata chinoratidza kuti uri mukristu. Because ng'anga ikaomerwa inoenda kuhakata tsayo, ikaomerwa inoenda kuchiremba chayo, ikaomerwa inopfeka bhenko. Saka kana mamhepo akunetsa mumba, unokurumidza kunobata kalenda, unokurumidza kunopfeka t-shirt. Pano munhu akanditi mufundisi ndiri kuenda kumusha kwafiwa, handina mapepa, ndikati pfeka t-shirt yakanzi AFM Rudaport wopfeka bhachi. Pfuure pabhodi. Achingosvika kuya kuSouth Africa abva asangana newe anocheka paya. Zvikanzi that's my church my brother, you are honest, go. Achisvika kuZimbabwe achisangana futi nemunhu weFM muri kuenda kurufaro here, akati towadze rufaro, akati kururamo, zvikanzi imi fambai kumberi. T-shirt chaicha inokurwira kumamhepo, t-shirt chaicha zvakafanana neng'anga painoti bute tututu, iwe ukatoo t-shirt ki mese muri kupira. T-shirt yekuchechi chaiyo kungoenda pakati pewardrobe dzako so pane zvazvinoita, nditenge ma-t-shirt ekuchechi anondishatisa, vati kupfeka yakanzi Ronaldo. Kuchechi kutopira uku, kuno kuchechi kutopira uku, kunoku kutopira, kuno kunotoroyiwa munhu, kuno kuchechi kunotobhendeswa munhu musana. Paipa tiri kuti buda, go back to sender, tiri kuti uri kuti go back to sender, uri kuti achera gomba ngaawire mariri, uri kuti makambozviziva here zvo. Pane aipa testimony muno manhe, ndine zuro ndiri panze, kune munhu aimwayo zvinhu zvangu akafa. Mamuna munzwa akadaro nezuro, ndakanzwa hafu, ndakanzwa kuti akazofa. Inini I did not apologize. Mushonga wake wanga wakambonzipa, mwaitonzi hafi, aida kunditadzisa kuenda kuChristmas ndichigaramira pachituna. Achera gomba ngaapinde mariri. Pamatouya kunoku, vana baba nana mai yamonth end,
gadzirisai ichingopinda dini ende usape wakanyarara iti ichi ndicho chipiriso changu ichi chinondirwira wobva wakanda uchitransfer taura izwi maimufundisi wane kabhizinesi kawo kavari kurana wega izvozvo makastoma akawanda kudarika supply but ndakaona chinhu one kune rimwe bhizinesi ratinorana tese vanononoka kubhadhara chegumi kune rawo every day saka pane kurigwa kuri kuitwa munzvimbo dzemweya mumua kunyepa here kwedu kwatinoita tese uku ina handindozoiona ako munhu abhadhara pakoiya nonoka saka imwe inombokavha zvimwe pati yawe ipati ndotonoti kwangu kwedu uku kunombozara kuine mavaka kwawo uku kwangozara wonyatsoona munhu ari kuriga munzvimbo dzemweya vana babanana my giving ndokunamata kwezvokwadi kana makupa chawaona mumweya chipire something chirarame fundisi tinokudai vangani venyu vaitirwa zvakanaka another dimension of teaching the Holy Spirit totally different from your pastors so that muiri yedu isimbiswe babana mai tinokudai tinotaura izvi tichirevesa tinokudai uyai tizopa offering tobva taenda kumba mangwana don't run away kune another dimension and another anointing of the day uyai tizopa mangwana mudhara anenge aripo anenge achiripo zvakare isu we are brothers in Christ uya uzopa kana yapinda yepei zvisazokunetsa chibva watongoita vakagara apa ukadzokera kumba mweya uya unogona kuzoramba nayo tichiimbirwa tichipa nekukurumidza nguva dzafamba vasina transport mobva mangoti tichipedza kuropafadza tichibuda sevafundisi morega kukwasisa vanhu mongomhanya kumberi tiende kumba uyai tizopa ora tapedza kupa tichiimbirwa tichipa Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Cover me, my Lord. Oh, under your shelter. Cover me, my Lord. Cover me. Vari vekudenga nezita raJesu ndinokutendai nemudziyo wamashandisa nenyasha dzamatipa nekudzidziswa kwakanaka nekurodzwa nekugoneswa kuti tiri mweya tinorarama mumweya Mwari wekudenga ropafadzai mudziyo wamashandisa muropafadze umwe neumwe agamuchira patakuenda kudzimba Mwari endai nesu mugamuchire zvipo zvedu nezvegumi zvedu Mwari mutichengete zvakare mangwana tinge tiri pano tichinzwa umambo hwenyu nesimba renyu muzita raJesu amen tasununguka kuenda titendere vafundisi kubuda vamwe vose tichitevera muzita raJesu vari kuda transport kurumidzai kuuya kumberi vana baba vakakumirirai kana paine waunogarawo naye padhuze naye mutariso mupewo transport ndokumbirawo kana paine waunogarawo kudhuze nemi mutariso mupewo transport vasina transport wacho uyai tikasike kuita timhanye kudzimba nguva ichiripo vasina transport ndokumbira muuye tikasike tibude tarisawo waunogara padhuze naye kana zvichibvira umutakuro uinde naye hapana vanopfuura nekuflayhof here